PhD. Jonesky Production. Yada. Ogamuna. Television. Ndiri mwana wemporofita, mari vanogara chindiropafadza, upenyu wangu ndaclimba ladder. Ndiri mwana wekuyada, ini ndiri mwana wemporofita, mari vanogara chindiropafadza, upenyu wangu ndaclimba ladder. Ndiri mwana wekuyada. Pandakatanga vanhu ava vaiseka, vaishoda kunyange zvandaipfeka, kuchechi kwacho ndaienda ndiri ndega, asi nhasi kwandiri angova machena, nekuti Mwari Baba vandikomborera, munamato yangu ine yese vanoipindura, pandinochema vanondinzwa, Jehovha vanondipindura. Ndiri mwana wemporofita, mari vanogara chindiropafadza, upenyu wangu ndaclimba ladder. Ndiri mwana wekuyada, ini ndiri mwana wemporofita, mari vanogara chindiropafadza, upenyu wangu ndaclimba ladder. Ndiri mwana wekuyada, nekuti Mwari Baba vatipa muporofita, kuti pasi rese rigobenefita. Maresults anomanifesta chaunongoda kwako kutenda, asi pone vakawanda varasa tariro, upenyu hwava hunogara huri hwemariro. Ei, zinonamatira nyasha, dai Mwari avarangarira. Ndiri mwana wemporofita, mari vanogara chindiropafadza, upenyu wangu ndaclimba ladder. Ndiri mwana wekuyada, ini ndiri mwana wemporofita, mari vanogara chindiropafadza, upenyu wangu ndaclimba ladder. Ndiri mwana wekuyada. Nyangwe vakataura zvavo zvemanyepo pamuporofita atibve ipapo, nekuti ndipo pene rangu reponeso. Ndinogara ini ndichiona Jesu, nekuti muporofita ane moyo wakanaka, ende zvakawanda zvaita tigobudirira. Yata connecti tine farming, ndati komagaya kwaita huchi. Ndiri mwana wemporofita, mari vanogara chindiropafadza, upenyu wangu ndaclimba ladder. Ndiri mwana wekuyada, ini ndiri mwana wemporofita, mari vanogara chindiropafadza, upenyu wangu ndaclimba ladder. Ndiri mwana wekuyada. Ntora mukana uno ini ndichitenda Mwari, nekuti iwe Mwari vakaita zvigodai, vatipa porofita kuti zigoita, asi ini ndine ndiri kubenefita. Ndovandati ndokutenda imi baba magaya, kana nemi mama makati mumboritaya, muchiita basa ramakapiwa naMwari, upenyu wangu tarirai wava nani.